Hello guys. Put a light. Wait, see it. Let's put on the light. Right. Hi guys. Hanzi pane volume here. Ifoni yangu. Ifoni. Ifoni yako volume inenge iripo. Right. Tegaivamwe guys. Handimbozama diracho. Tegaivamwe guys. Ha? Shinuka noka. Loka kuta guys. Ona hii. Shidumbu. Unuvoida nge mnane mimba. Kana wala waka kute zizajo. Yoko woma. Guys, muri sei, maskera sei. Maskera sei, pachi pamwe. Uyai munsku. Shiripam. Yeah, it's a panapataka oma. Okay. Guys, it's time to take a home, kakuti ndishichaga munhu wedu nemusei mishitega vamo. Guys, it's I'm not a prophetess, but the life catch up here. Kave was a Friday, thing. You know, it does take like thing, Naika. Right. Come by, guys, till 1:13. And the evening is Friday because I've been thinking, I'm thinking, it's a pinda shop. It's a pinda. Yes, indini wasu. Shivi say. Right, guys. Tishimiru watu wamewa uye, guys. Pane nyayiri pano. Munuziwa. Pane nyayiri pano. Na yemi kuna nanogara kujobe kuku. Pane muri zaku Zimbabwe. 8 families zaku Zimbabwe. Zandibata. Vachiti waka chirwa. Nishinu. Imbayachu ya kaita madota. Maimana. Kuita madota. Ndinogona sama siblings ne wana wangu popote. Hey, tunaiti. Ravilo.
asina siblings ndinga ubadira extended family anoona kuita madota maimwana kutsva kutsva imi zvakaomasikana kwanzi kudazi vangu achigara zimanjoni amedara vangu achirendawo pamba pakanaka paunga achira izvozvo tinenge muchigezerenda pazimba sihombe and then mosheya marooms mukati mushiyawo kuti aonishasa two rooms zitirine kwaimba ichanga iri hombe zvokudaro ndokubva kuda moti watangira kwaanendoti handizivi anoona but ndangoti thank you dear ndangoti regai timbobata vekuzimbabwe ava munzwe zviri kuraramiwa nevamwe zichimirira kuti the guest guys nyaya yemwanawo inotyisa asi chandiri kuda panyaya yemwanawo you guys ndoda kuti mangwana tinomuona pagraund kune maearing anetsa kumwana kune nyaya dzeutyisa kune maearing anetsa kumwana ushu ari kunzi ndiwo anoshandisa kubaya vanhu achifa ane ropa zvino maprofita kwaiye kuno uri muno murasenberg kwaiye kunonzi kumurilenguko kwai maprofita anetsa kuti yamutore maearing ngendida wangu aenda kumaprofita saka toda kunotora maearing iwayo tonoti tione zvichi chiri kuitika toda kunotora maearing iwayo iko tonoti zviri kufamba sei kwai maearing anetsa vanosendera audio muprofita achipenga kuti yamutore maearing yenyu nyaya dzacho that move careful guys nepanofamba nevana nepanopinda nevana asi regai timbotanga tapinda tambofonera vekupindigwa netsiringwenda timbo wave kupindigwa netsiringwenda community iyoyo kuti ko zvakafamba seiko timbozva zvakafamba sei Ndiyani dora skana tichatotandara. Ndiyani ndo dora rangu demu diaries. Ndiye muisireo malafi ne malafi. Kutumira 200 takesh kazi nemu tenga chibhodhoro cha maruli. Shumba baba kana sina ndikudaira tichivafonera. Ha? Ndichitore namba dzacho. Yes, I'm selling it. My what? If you want it, you can get it. You can get it. Yeah, kadreza kakani nkani naro kadreza. Kani naro. Ukamwenda kwa shops ningo chuko tarisoni ono kude mbrotu. Nyo rime kamini kamini dresika. Nyo chito ndika mwana. Kana wafaka dresika ka. Ama wani. Hello, maskera say, ntu kuchaga iku WhatsApp, musiku da ila phone. Okay, ayo, that's your maskera. So, ina andriba na bo biga sati. Wale saka mungu nakuya kwa WhatsApp? Yeah. Alright. Alright. Hanzi sinke, wale nisha sinke. Hello? Maskera say anjad. Ah, taskera, maskera. Taskera. Hey, gee, what's going on? Shuri mkomba say? Chii chakaiti. Right. Madam. Chii chakaiti. Right. Pane imba inogara hama dzedu dzekubusha muZimbabwe about the 7 families. Waka imba wakaenda kumabasa wese. Pamba pakasara pasina munhu saka imba yaka pamino one of the rooms yakabatira tanga moto imba yese ikatsva hapana kana chinhu chakabuda bhozi vanhu vese vakangobuda nehembe dzavangu vakapfeka and most of them mapassport chikafu chevese vachavanga vatenga hembe dzavo magrocaries avanga vaprepare towards Christmas so zvese zvakapararira mudzimba matv mibhedha mablankets wavangosara vasina chinhu wavangosara nehembe dzavangu vakapfeka pamiri ko saka papa sina munhu pamba apa papa sina heshi saka varipi nhaini ndaona imba yakaita kutsakatika kupera mapikicha kuita madota kudaro nhaini hapana munhu akachiramba palakiri hapana munhu akachiramba but
At the moment, wakangoita kuti uyaende uno pano vano neusikaro varume vega vega tokumbira varume kune madzimai tokumbirawo kune madzimai vachienda kune mamwe madzimai vane vana vanenge vane vana vakambona same ages nevana vanenge vane vamwe wacho woshiyana vana kuti vangokwanise kurarama saka nhasi tamboitawo like kuti embassy yezimbabwe yambouya ikadonata chikafu. Ndichitondandisinakuzokutaaifanira kutumira emavideos acho pauya vachitinota tisachengete chikafu watisiyirawo chikafu sokuti vanhu vakwanise kuita sei kurarama nevangu vachipa munhu ega ega blanket but still hatichiri kurefu zvakanyanyisa. Saka chikafu ichi and pane pananzo chinzi makambe embassy iri kuuya kudii kudii saka madocuments yati chi inovapa here embassy madocuments vatiti vasendere vanhu vachiri kuziva mapassport numbers nema ID numbers vatiti vatumire kuembassy vakwanise kuvaprocessera mapepers but majisiri kuzikanwa chokuti bhoz havana kutibudira pachena paissue yemari handinoti kuti passport yekuzimbabwe is almost 120 but afanga kubhadhara sefanga kutira mahara ka inational tragedy kai 7 families yes I mean, so havana kutibudirawo pachena vakangoti tichambotumirawo kuvakuru kuharare tonzwa tinopindwa kuvakuru tonzwa kuti vanopindura vachitiri dui saka hatisati tanyanyawamhanyira zviri pamberi kuti tichawaramba saka zvino kana vakakupai chikafu ichi kwai vanodi munovashanisa variko vari kugara ikoko kwakasiyana siyana tiringosangana navo pamba pakaita pakatsvira imba yacho saka zvese zvatawana isusu weze community boxpak takambosaresare tichiti tivaese ndanzwa kuti pane kamari kamakabvisa makabatana vanhu vekuboxbag ndanzwa kudaro kuti pane kamari kamakabvisa saka tine wezororo varikubatsira apo nepapo saka tingori nemapato zvakati mapato vakati wandei wandei vari kungopindura vachiita chipin vachizama kubatsira hamagaira vedu vakasangana nedambudziko okay saka inini pamaseta pekuti ndoti inini ndichitaura nemi kudai inini zvino zvati zororo yanga ichikubatsira ivo papa padikidiki neapo but after ndaona mapicha nekunzwa nyaya iyi ndoda kuinda kuzororo ndine proposal andika ndo basa rangu iro ndoda kuna ndine proposal chamungati inini right now muri kuda chii indobva ndanokumbira noti right now vari kungokubatsirayo apo napapapo andi tikuda chinhu chinobatika ndo basa rangu noti kubva zvandadzoka apa kuuk ndandiri kuuk kanzva dzimamuchiziya ndandamaenda kuuk ndandakafamba so zvandadzoka hatisati ndambotishanda nevezororo saambrad nabasda wavo kuti timboita project chai chaiyo inobatika saka ipapa pandatoona iyi ndati project yauya chirega tipinde pane iyo iyi saka ndanyose kuti ndoda kuti mutaura kuti muri kude kuita kuti ndinova approacha ndine proposal ndichiziva kuti muri kukumbira chakati right mablanket chikafu mablanket chikafu right mablanket nechikafu mablanket nechikafu nehembe ne atichiziva paissue yemapepa kuti vachavabhadharisa here iyo ndeiyo ndeye embassy embassy inofanira kuti ikuitire vanhu mapepa aya mahara inofanirwa gaitinzwe yedu feedback but inofanirwa kuti ikuitirei mahara mapepa iitire vanhu mapepa mahara because hakuna munhu anoapplaira kuti munhu wese akatsvigwa hapana pekutangira nekuti zvokutopa jira hani chako chaikoka hatingashori yedu vagona vasizve zvisingadoiti seembassy chaicho yanga chitofanira kuuya nebhero remachira yodo kupai nebhero remasitye vototi nongai musarudzanapa mapepa voita futi nokuti ndo zvakamirira embassy kunzi kune dzimwe nyika yes nevamwewo pamwe pakati pavo pano vamwe vanoti varikuda kuhanolonga havachakwanisi kukondinya nekurarama kusouth africa yes kune avo vari kuti takuda kudzokera kumbawo vofacilitata mapepa zekuti havatakubwe vadzokere kumba vadzokere kuningikiri vadzokere kumba nokuti vatonokwanisa kunoita kunotoinana nevanhu variko bhozi vamwe vacho vanotodawo futi canceling sure because its traumatizing ndo chokwadi
Alright. Saka chile ava mume wepana apa guys, mume weda. Anmona. Saka kashoma kuti tiringwe nevanhurume guys. Vachi chema chema vachitaura zvinhu zvakadai. Ndozvaita kuti nditi ndikai ndindevo kukambani. Tinonyatso wakutaura kudai. Saka vati vanodawo mablankets kuti ndinoembi. Ini ndichaenda kukambani ndonotaurawo navo tonoisa proposal yekuti pane zvakadai munoziva magara muri kutombobatsira mbijana. Kubatsira mbijana sekambani hombe it's not enough. Atiteo project giving back to the community. Hombe munobatsira community but apapa. Ndopatoda kuonawo kuti munobatsira. Saka I'll go to them. Ndonovaudza. And then I'll come back to you. Ndobva ndakuudza ikubox bag. Saka inini mucomment section. Kana pane anodawo anosundwa nemweya wamwari. Kuti ane hembe dzaasingasadi. Dzekuti adonate kuvanhu ava. Please. Vari kubox bag. Itai so. Kana uine mablankets. Aongo achifunga kupisa. December kazhinji kachona. Vamwe vanotora zvinhu zvavasingasadi vachirasa. Mablankets tinombopisa dzinongwa kana tisingazvidi zvinhu zvakadai. Ndongo yekutiwo unovapa. Usapise. Handi iko zvinezvi chichero chaunacho chinobatsira kuti vanoda kutanga dzimba vaya vatange panyuwani chivaroda kudiya chero une chikafu saka ndichapinda namba hanzi which side of Pittsburgh. I'm not sure. Ndichaisa regai ndipinde namba dzavo ava ndive mucommunity imomo so that kana muchida munozovabata ndipewo namba dzenyu dzadzo. Sita ndinoitwa mukoma Ernest Kabaso 071 0855 802 802 Anumona, laki panga pasina vanhu. Hanti mashona. Hebe, tino kuna kukontributa tikavapa. Hanti chikafu tikadunza tikavapa. Patitei paka chila munhu mkati. Upenyu uwezu dunitu wakupi. Hanti munona. Saka chila ngo chenda mwari kuti at least apana muna kachira hapu. Saka this can happen to anyone. To anyone. Moto kango batira. No one knows kuchicha. Kati kato moto yubatiri. Apana muna kusia. Anumona. So far apana is still under investigation. Anumona. So and that's ndoda kutenda. I thank you very much nekuya pano kuneva chada kupa iyo kubata iyo kuti vane hembe dzakare vane chii handi murungotora zvese vachakubata iyo panamba dzinzana pika and then inini I'll come back to you nichikupa feedback but yeah the only to havafanga kuti vanga ndirambira anyway because ndo basara redu iro rekuti panenge padai makambani makuru afa otapindire ataridze kuti anoshanda nevanhu isangove about business chete vaitewo kuti giving back to the community saka I'll come back to you andzadzi and ndichikupa feedback probably on Monday because yeah weekend tingatauri business pa weekend maybe ndicha request a meeting on a Monday then Monday later I would give you the feedback. Okay. Right. Thank you Adjadzi. Bless you. Ndinotenda Adjadzi. Koma muchiti muri kutodika muri kubika mugaufa kome jemari. Ah kumusha. Okay. Ndakuti hamuna zvikati moya munonga nonga zvipa diary. All right. Okay, right. Saka ndo zvakaitika kune vamwe vedava guys vakatsvirwa nedzimba kwavanogara ikoko dzimba dzikatsva imba yose isihombe ikoko box bag iko vakanhu vakabva vadi zvikabva zvaya bhaja anmona right saka tauda kupinda munyaya yatiunganidza panapa yanhasi guys. Hi. Amen. Regate phone. Tinsk. This is the somebody ringing. Okay, the phone direct. It's going to ring. If you come back, say. Hello. Hello. Ndikuzwa kufonera iku WhatsApp. Yaiku WhatsApp. Mati. Ndikuzama kubata iku WhatsApp. Yaiku WhatsApp. Ndina airtime yakawanda kuti ndingataura nemba pa direct call.
ndazviona ndaona sekudaro regai titrai kuwhatsapp tione kana aizoramba tozodzoka back kunoko. Nyaya dzekutaurwa namai ava pamusoro pemwana wavo dzotisa, asi ukazoona mubereki woenda kuvanhuwo muzvinenge za ndiri kutoramba kutsenini nzvizvo vanenge vanogara kumareseva kunoneza netwe kumurulenu kuramba rekungoti kodi regaititi chino. Manje handina airtime yekuti vanyatsorondedzera, inopera airtime vachiri kurondedzera nyaya yavo. Cheers guys, havana vanondisira maiceblock mas vanotsenda maiceblock akawanda tizvinyatsofa yavanondisira maiceblock. Hei, uyai nemaiceblock imi. Ndozvinozvotisa zvitumbi izvozvizvi izvozvizvi. Kelly, uyai nemaiceblocks. Hakuna mai haitoiti guys, mirai ndimbotsvaga airtime painternet banking. Mumana ndozvitengera airtime yekuti ndikuigirei nyaya yavasikana. Mumana musadaro, hapana kutotenga airtime kuti nditenge airtime kuti muhwe nyaya. It's not like ipeji rakamanitaiza, asati ramanitaiza kaide kuti tingati ndichapuwa something nazuka. Kungokupai nyaya mahara free of charge. Chitaimu muchikanda masters, ndotenga airtime mukanda masters. Tenge airtime muchikandawo masters ndichitenga. Oraiti vakufona ndinototenga wena airtime. Iri kuramba irikuti connecti, iri kuramba. Kai nditsvage airtime tifone direct, tingotsvaga chi airtime kana chi100 rand. Iri kutoramba. Kai nditiitiitiiti zvekutenga airtime tifone direct. Nai chisaiwo masters mbinga kana musingadi ku uyu shuwa shuwa muda kuti ndiningirire. Hai airtime for this number. Hai confirm, confirmed, right. Tichiwafonera jare chodyiwa mudenga mudenga cha110 rand ichi chodyiwa mudenga mudenga izvozvi mire munhu uda ku, you know I want many ice blocks here. Why do you not give me ice blocks when I talk of ice blocks? Once it goes, it's smelly quarter. You know, it didn't hear it. Nobody's this one. Hello? Yes, Mascara say. Madi? Mascara say. Ndasikera sezvo ndapromisa kuti kana ndave navamwe vangu ndichakukonerai munotsanangurira ruzhinji gwezimbabwe zviri kuitika kumba kwenyu pamusoro pemwana handika uyezvi zvakare nehelp yamuri kutsvaga handi saka tinoda kuti nditsanangurirei musinganyatso kumhanya because airtime ndindafona kuti zvakatanga sei pamwana chii chiri kuitika pamwana mwana kuti zvakatanga ari grade 4 ei inini ndakati ndogara kuno kusouth africa mwana anga ari kumba nagogo vake anoti zvakatanga ari grade 4 ari grade 4 kuna kwamakumba kwava kuine mukoma baba vake ndobva vamudeedza kumakuva kuti mbudzi yamai vako yabereka yaondibatsire kutinha mbudzi ndobva aenda ndobva aenda kumakuva ndobva anomubaya netsono miri wese ndobva abva kudaro kune vamwe mukoma baba vake vari kuno kusouth africa vakanga vari kunigeria saka vakandidzoka kubva kunigeria vakanga vananga seti kuenda kumba vasvika kumba ndobva vakatanga nhau dzavo idzodzo vachimuspreya amazing water akataura kuti vakaenda kunovata kumakuva vachipinjana vasadzi kuti mukoma mukuru nemukoma mudiki ovata neumwe mukadzi womwe mumwe womukuru umwe ovata nemukadzi womudiki vabva izvozvo mwana dhiye aizoreswa mushonga vabva izvozvo mwana akati ndakatanga kurota ndaitanga ndita ndichirota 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 kudhamara ndanda akuenda navo life abva izvozvo mwana ari kuti iye basa rake nderekuuraya vanhu achiva nekuvaidzira ropa ndo basa rake raanoita
saka nguva yese inda ndiringori kuna hapana chandaizivi saka pavakazosanga iye zvino vakanga kuti mwana wenyu afita musikanzwa haachade kuenda kuchikoro ndobva ndati ngauye kuno ndobva vamboramba naye ndobva varamba naye varamba naye ndobva ndakazoitirwa munamato ndobva akwira ndobva auya kuno auya kuno mwana ndakatogara naye 1 week pawani wiki iroro takanga tichingarara nemwana mwana akanga achiraramba mati tichiraramba mhiri nababa mwana akanga achiita vachimutora kubva kuno kwatenda naye kuzimbabwe womudzora mama kweta ndaenda naye live vakanga sandi naye pasatiri vakuenda naye live saka umwe musi ndakazomuka ndikaona mwana asimomachira ndakaita 3 times ndichimona asimomachira saka paaidzoka ndaimubvunza kuti kwauri kubva kupi aiti ndaikotowana dhedhe yekumusha kuti tiende kumvura tinoenda kumvura katasvika kumvura tinonopinda pasi pemvura dhedhi vanondiita mukadzi vana dhedhi vese vari tu vanondiita mukadzi kana tiri kumvura inii basa rangu nderekuti ndinouraya vanhu ndichivaidzi varopa saka ndichimubvunza kuti ari muchikomubvunza kuti ari kuteera naye kuchechi akuramba kuenda kuchechi aitotiza achidiini kuchechi ndakanzi handinde nekuti ndakapfuura zvinhu zvemumvura saka kuchechi kwatee tichienda ndinenge ndichiti kana ndakuvirwa mvura ndinovhara ndinobhuloka saka aitonditiza mwana uyo achitiza kuenda kuchechi dzimwe nguva ndaitomushaya kuti aendeti mwana saka ndichingoramba ndichingoshandirwa kudaro ndichingoramba ndichingoshandirwa kudaro mwana anga kuguma chinda kuchechi achiguma chiguma asi mwana haana kubvira ambondiudza kuti ane zvinhu zvaainazvo kubva muna April kusvika marimwezuro marimwezuro mwana ndoko akazobudisa maiyerini nemushonga wainawo nechinhu neshinda zvainazvo achitaura kuti ndodzandinoshandisa maiyering aya ndo aunouraisa vanhu maiyering akatanga kubuda ropa akatanga kubuda ropa ndikarohwa nehana vakatya ndikati aaitenda kwamadzibaba saka taenda kwamadzibaba ndobva tasiya zviniko izvozvo madzibaba kutokona izvozvo akutokona kuti huyai izvo titori murodhi kutoenda vati huyandire zvinhu zvenyu handiri handichazviite huyandire zvinhu zvenyu vakutopopota saka ndadaro izvo saenda ipapo akazotaura kuti inini izvi ndo zvinhu zvandoshandisa asi zvinhu zvangu zvizhinji zviri kumusha kuzimbabwe ndine marimi 2 andakapiwa nabamukuru vari kumusha nevari muno musouth africa vakandipa marimi aya anogara pasi peodrop ndine chibanga changu chandinotendesa vanhu ndine mbiya dzangu dzandinoshandisa ndine hoko nedzandinoshandisa dzakabikwa 10 days kumvura tinoenda kutanzania tinoenda pasi pemvura ini ndindouraya vanhu ndaane vanhu korufu vandakauraya iye zvino izvi vauya nemari yemahusa nhasi masikati nebhaketi vakati takukutenga nekuti vagupuka vauda kufumura zvinhu zvese saka chioo mari iuraye baba vako kana atete vako hanzvadzi yai baba vako akaranga saka tinondoba takabva tamhanya kuenda kwamadzibaba tamhanya kuna madzibaba akati kumusha kuti kune zvinhu zvake zvakawanda zvaanoshandisa zvaakasiya asi zvinhu izvi vanouya nazvo vana baba mukuru vake vanouya nazvo kuno vachimuigira amanheru anozviona saka mwana uyu iye zvine zvi tinongoona rumwa handizivi kuti anomuruma ndiani ndinongoona arohwa azvimba handizivi kuti iye anoti ndivana bamukuru ivavo asi inini handivaoni asi iye anovaona anotaura usiku hwese kusva kuteni tisipinge tichingonzwa mhinduro dzake dzaanenge achitaura asi isusu kuti titarise kuti vanhu vacho vari papa hativaoni saka ndiatambudzika ndikatireiwo vanhu vamwari ndiri kungofamba nemwana uyu ndiri kungofamba nemwana uyu ndikubvisa mari sere yekutodzika iye zvino handichisina ndine vamwe vana vandakanotora kumusha muna agasi iye ataura pausiku kuti mukazvibvisa pane uyu ari kumba tinongonaisa futi saka ndakaa ndaenda kunotora vana vari kumusha izvozvo havaende kuchikoro ndiri kungofamba nevana sere chikapu izvozvo ndakutofamba mudzimba dzevanhu ndichikumbira nenhau yekuti ndiranga tichingobhadhara maprofita mwandida 3000 mwandindoda 8000 ndozvigona asi hapana chiri kuita sei hapana chiri kuita mwana uyu anoti ane chinhu chitsveka yaanotaura navo iri pavhuvhu pake ndo chinhu chihombe ichocho chaainacho chanotaura kuti ndo chatinokomunicata nacho nevanabamukuru vangu nevamwe vanhu vangu vandinavo vakawandisa vakawandisa zo mwana ane nemakore mangani nhaye iyi mainini ane 16 years zvakatanga ane grade 5 ende hakuna munhu akazviona kana kusvika izvozva inini ndaigara kunoka
ndaingoenda kumusha pa Christmas. Ndopa ndaingoenda kumusha pa Christmas. Saka apana kuna chilicho ndakaona kana kana kambofunga nganyeti. Akatanga ari grade 4. Ari grade 4. Kusika iye zvino. Zvino ini ndakazozoona muna April. Kana kamutora kumusha mwana achitorwa achienda zvinongova aitonyangabika. Ndotomuona sipo. Ndozotongomuona anyuka topo. Kume nguwa za anaika hizo shishu, anungu rara, chekutari kwa za 4 hours, ata rara, ataka nyuka, haita se, anunga kata 4 hours, ata rara. Pano zomu kano si, kato kata ata inga kumapati, natuwa kwenye pati, kato zuka kupati. Hei, saka mwuchiki ya rebu garamima na kita zunjese ishu. Mati? Hambusi kuchika ya rebu na ima ini garamima na kita zunjakada ishese ishu. I'm going to go to the house. Patambura ndibatsireyo izvo tikutenda kwa madzibaba baba vapopota pe ndere zvinhu zvei please not to write saka baba mukuru ava na pamunina ava ndibana na baba mukuru vaningina vayo kana vakoma vemurume wenyu vamugere na here kana kuti mwana umwe makazororwa mune umwe mwana mati bana baba mukuru vakamupa mwana uyu zvino ndivana baba vekuti madzikoma baba vamurume vamugere na here baba vemurume wenyu kana kuti mwana uyu makazororwa mune naye a Ibamu kuwa koma, wakoma. Sesi boni emba mavo, ne pezi boni emba mavo. Babu, murumo inu wa muna yeye. Ewa murumo nditu garna yezo, zizi. Wakoma vavo, choyote yu. Wakoma vacho, umo vacho, natyoto garna yekuno. Atino gara kwa kasiani. Takao ya mwana, ndaka wa fonera. Ndikati, ibamu kuru na maiguru. Kuma kwa ita damu ziko, mwana uyu, au ya asari kuruwara. Arikuruwara soso. Hapana kana munhu wanu akauya. Nekuti mwana uyu akanga asati akuura mazita avo. Aingorwara chidonha chikudonha nayo chichitova achingodaro basi. Asi akanga asingataure mazita avo ekuti aidziba mukuru nanhingi. Aingoti ndiri vanhu vanayo vachivitova tichienda kumvura. Saka ndakavafona ndikati bamukuru namaiguru ndonhawiri kuru. Havana kana kuuya kana kundifonera kana kusvika nanhasi. Saka munin'ina wavo anove murume wenyu ari kuzvitora sei panguva yakafana neyi? Murume wangu? Tiri kutotambudzika, hativati munhu wamatinorara masikati. Ndokunga dzatinorara masikati. Izvozvi ndakutosvika kumusiya ari ega. Kana baba vachashandi choina hatichashandi. Takungoshanda kugara nemwana tichingofamba tichipemha chikafu. Muvanhu nekuti baba akabuda dzimwe nguva aitomondirwisa achitondiruma kutoti makundikanganisa zvinhu zvangu saka baba angu akutya kundisiya naheni ndine vamwe vana vadiki ya pakaipa right saka ikoma iye ringaya mukatora mukatokanda kumba kwababa munini ava zviti ndikaita sei mukatora maiye ri munokanda kugedhera baba mukuru ava bamukuru ava kutora maiyering. Maiyering harikunza, harikubida ropa ya, harikura ya wadu. Hanti mprofita wa wapenga uto ya mtoni maiyering enyo. Imumunda munu pa kuna pa mkuri wa waka warikupa mwana. Ini mdito chika kuenda ako. Mdito chika kuenda kone kutuwa bambi kwa shokore kuti hauna kuenda kuchikoro. Kuchikoro chine ine uroi? Ndiyo ndo chaka wakatondi za uta hauna kuenda kuchikoro. Saka ndoto chika kuenda ikoko. Ndoto chika. Joma iyeri mkana matora ya mkawaya na umchama isepi. Munu wa mwari ndo saka mangu wa paya mwano maimu chiti njibati. Andito kuzo zizi pikato ya nao. Andi zibitwa isa pai. Dikutuwa pipa mtoto ya tete ya samoto chaka isa pa saidi kutukuchena andima mati mwoshika mangwana. Saka tukutuwa ti. Tete ya nao toa isa pande patete ya isa. Tete ya samoto chaka ngogara chaka kutukushika mangwana kwa shika. Shika. Nekuti mwana uyu chaingo gara naye iti inde pfungwa dzangu ndaifunga kuti mwana uyu akashimirwa panyama yake ndopfungwa dzangu dzandaifunga muwinini
ndaifunga kuti mwana wangu akashiwa nyama yake ndisingazivi kuti ane maturuzi atotogara nawo mumba matiri kugara. Amanga musingazivi. Ehe. Mwana uyu anomboita zvevakomana here zvekuti anoitawo mukomana kunyengwa kana kudii? Kumusha ndokwaita ene mukomana wake kumusha nekuti iye anotaura kuti vamukuru vake kumusha vakamuti zvoni tsvaga mukomana kana watsvaga mukomana inga kuda kuvata newe live. Kana ndikapedza kuvata newe live ndida kuzoti unovatati nemukomana iyeye nekuti takuita mwana. Anyway. Zvakaoma. Right. Saka imi muri kudzoka nhasi kumuprofita kwamuri kuenda. Because ndachiti ndikabva ndikangomukana muchidzoka nhasi ini makuseni ndobva ndangomuka ndakananga kumba kwenyu tizoona mwana. Right. Ehe. Saka imi hamuna kundisendera location mapakonewa pelocation paya. Zvino ndofamba sei? Nekuti pamandiudza ka ivillage hombe ya unopinda munzvimbo yawo staka hachazvi ndonangepi. Ndatenga hanzi zvona ite kana ndine dhata WhatsApp saka ndatenga dhata chai chai rega ndisende ita yaita yaita asi haina kutsika yatoita inotiradza road zvese zviri kuratidza asi haina kutsika kuti inosvika kwamuri saka ndanzi ndasaka ichasvika ndakasvika panetwork inosvika ehe yobva yasenda yoya kunoti tiuye tione mwanawo toona tichingabatsirana sei. Oraiti aiwa pana chakaipa ndibatei nhasi takutoresa moto izvozvi kuti titorava takagara nekuti marini takutona atora kuti tadzosere mumba inanzizi kuti anozofamba sei nekuti iye ari kutaura kuti rakati chero yeokarasa marini hai chero karasa masaga haana basa iwaya masaga haana basa tikakosha ndimarini ari kumusha nechuruka chauinacho treka i tinongova tichikupa futi zvimwe uchitoramba uchita basa redu nekuti iwe ndiwe mupfumisi wedu. Vakapfuma here vanhu ava? Izvozvizvi havatisina vanga vari kumuchoko vanga vaine mota vanga vaine manowa matatu nechikoro saka izvozvi tikutonzwa kuti mota dzavanga vainadzo dzese vakatengesa vane kamota kadiki vari kunoku kunoku vanga vakatenga chirori vakatenga chirori chavanga vaishandisa vanga vaine mota dzavo asi zvino hanzi hazvisi kufamba saka ivo vanouya vachitaura naye vanotaura kuti mai vako vakangwarisa vachiti zvinhu zvedu hazvichaite saka zvinhu zvese zvaoma saka dakuti uraya mai vako kana kuti baba vako kana chete vako. Hei ndakatombostroka ndakatombostroka ndikavharwa pahuro apa ndichifamba nae kumaporofita zvikanzi wangwarisa iwewe wangwarisa wakuti tadzisa kuita basa redu ratirikuda kuita. Right. Oraiti mainini sori yenyu kuti musangana nazvo zvese izvi chiregai ndigofuya mangwana location kana maisa ndoyako mangwana then tichataurawo nevamwe vatinotaura navo usiku hanhasi kuti tiri ikokoko tozovafonerawo vambozama kuita zvavanoitawo tione kuti mwana uyu angabatsirikana sei. Handisi mwana anotaura zvake? Anotaura. Ehe. Saka mangwana tosvikako then toona mwana tione kuti tinzoti mwana uyu chii chimbonyatsoitika ende maearing aya maitomuona chimapfeka? Handina kana kumbomuona akapfeka iri maearing ake aiagarisa paketeni asi aigarisa paketeni aiva akagarisa pakahwanda so iye anoreva iye kutsanangura kake kwaakuitai zvinoanotaura kuti maearing angu aya ndo andinoshandisa ndo anoita kucommunication nevanhu vangu vari kumusha vangu vari kumusha nevabangu vari muno murieni ndo anondiudza zvese zvamune mutimbireva ndisipo anondiudza zvese anga akaviga maearing iwayo anga akaviga maearing iwayo. Ya zvakaoma. Regai timbomorosa kamusikana aripo here timbomorosa? Aripo. Yesi maini yesi kari mwanangu? Uripo. Uripo? Uri kunzwa sei? Ndiri kunzwa bho. Oraiti ripo tozokuona mangwana handiti? Oraiti. Saka mainini morara bho tokubatai mangwana handiti ka? Halo. Halo ndo chimorara bho ndokubatai mangwana. Oraiti maita basa regai ndatenga dhata ndisende hanzi inoda dhata chai saka ndapiwa mari yekuti ndisenge dhata ndatenga regai ndisende pamwe inosvika. Oraiti pakanaka mainini. Maita basa. Sho. Kana usati uchizviona uchingozviteerera unenge uchingoti ha ingano mai mwana ha ingano yezvo mangwana tiri kunosangana naye mwana uyu tiri kunomuona.
mangwana mwana uchu. Tinocho inda kunumuona mangwana, tucho mbunza mbunzo. Yesei, ti atisana ngurile egg. Andika kuti zviri kufamba sei. Chii chakatanga, chakatanga sei. Chii chakaitika. Mangwana achatisana ngurila mwana. Saka imimi guys, movepo, mogadze vila mangwana. Andika, tonoona, achitisana ngurila mwana. Kana mine vanawe nyua minavo, my teenagers aye. Please, invite your kids. Chuda kutiba terere, msikana na mwana ya chitaura. Mwana, 16 years, Israela Shakire. Ani mwana, achitaura, mwana chiterera, vazive, zve kutamba navo kuchikoro. Vazive, zve kujoina kuchikoro. Vasangoita gudza mudungwe, vachingotevera. Anti mashona, because ime satanism, chaicha yoga, ende mwino sati nogona kutanga kupiwa masweets vana. Mkupiwa, wana yetu mwana ya kata anza kapiwa ni grade 4, ende no one noticed. Hapana, wana banku wanga topeza na hiko sinu na banku wako rani mana. Live. Kukumakuwa kwa wanunza ninda, kumakuwa kwa wanunza ninda, chinda, bachinda kumakuwa ikoko. So, very scary. Kumakuwa ni mana, bachinda rani mana, bachinda kumfura. Do kumfura kwa kwa mjita anza kumfura, anime mjiti shuti mbrima njusuku di. Hani mdo kwa shuti tika kumfura uku. Kumfura uku. Kwa wame inda uku. Hameno kuti, njusuze singa woni uerewa na chikanga imu kumfura. Shunchacho shakawa maskana. But anyway, mangwana, please, get prepared. Just look out for a notification. Dangu zani kanda usina kusa like ipana, usina kufollow upana. Ino kumisa, I page inuwa na resili page ilo dogu dalabere, I backup page is. Shunchiri pa special miyazuka, hantika 60 days, tati chombo fano kuya kunu, anu mwana. Ehe, sakachi, mo garama kazi wako mangwana, ticha indako. Hanzi, I'll be praying for you, shangu. Yes, ine niwa nishato vata nasindaka mira. I'll pray, ntinema soja angu. Tinema ma prayer warriors and tinu na matana okuseru kwa wada okusikama. But tinema prayer warriors and tinu kuna ito atinguwa zika kwana pano tu ashu nina matu check check. So they are listening. I told them actually kuti kune nyai yakada. So today, tonight you are going to be busy. Dusa kanchida mkungu maglasa rangu yori wani. Anumana kutu atinjisa zodi. Luchindika madoni nuda kungu vata. Anumana. Saka wani glasa rangu richandikipa kushikila time yedi yoyo ya tinu na mata. Sekuma boarding school kuminda wana uku. Vamwe vana vanoya vakashongedzwa zvinhu zvakasiyana siyana vakaiswa zvimwe mumaoko mumachumu zvino muchii mwana anoswa onzi o hazivika onzi ochuma ichimbofeka otogamuchidzwa uroshi anobana anzi manotification asiku yakwangu na faith. I have liked the page and also turned into I don't know what is happening but I think achauya faith anyway chitinenge chingotwa mwe vatege vanhu zvatungoichata papa kake chitiritisha life pano tungoti vanhu ngatitega nei because vanhu kwanda vakutosara kumasuruku havasi kutoziva. Wandaito mzono mwana, asu tukua wamchati malive, nika malive tukitra, kwa yakune peji kupi, saka wama wasu kuona. Remember, timunoche gana wa munu siwana, kwa wamewaya wanungu ya uvasina wa wanu watega, wari kutu sarira wari ku old peji kuku. Dukwa ningi wari, wazi nga suti chiripa na hapa kushikilachi, chamiebi ya pera. Animona, nasuka. Hanzi nima notification, asu tumbo ya, mtu kugara, maka mgocha look out. Kasi wame wari kumawana ma notification. Wamu wari kumawana, wamu wari kumashaya, right. Saka itapeza, datindi kunzukise imangwana, mugara makadi, makamirira kuti tiinde. Right, tochipinda zvedu munyaya yedu yanhasi yeFriday. Handiti yoza Friday nhasi. Hey, regai ndikutanga kupai feedback. Ya Saru. Vedu we, regai ndikupai feedback ya Saru. Zuro, mirai timuwe feedback. Vedu we, zvakaoma. Zvatinombosangana nazvo pasocial media panapa ka, ende zvakaoma. Saru, kune vasiri kuziva Saru. Saru musikana. Wakamitiswa na pasta. Wakanga achigwa na pasta une audio and I play hapana panezuro. Ukunezana na pasta akazodini. Ndofunga nyaye makainzwa. Andichika tichitaura nesuro. Saka tichipedza live paya andichika kose makapiwa shamu. Tania zvazuka mazvakaoma. Kwanzi, zita page, sisimeli diaries page, raka no poster something, kugurupu, kwete pa page bedu, kugurupu, redu ya tinuka ndema poster area, doko raka no poster something ikoko, chiri against, shunudi wanasuka. Saka, kwa kuna jina poster page bedu, ikoko, saka kwa ishamu, taka nyura maapile, kwa taka nyura kuna zuko, so maapile, taka miri maapile, achi tonoti, achi apile, reka na kutichi, pati akadoti 60 days. Dupatisha soku furira. Saka, ameno. Chaka ngocha risa ushu. Njua tuka shushu jinoneta. Ani mawana. Jinoneta. Akaba. Sesu muzati kena uripo ushu. Sesu uti. Suka nikachi kupa imari kufakuma. Inini taite batu wakakufakuma kwa menstia u. Idu angachi patakona suka. Ani mawana.
akabati varira kwese naenda kutaridzai andi ndakutaridzai kwese kurova maredhi maimwana kana muchatanga kupashandira kuti tivhure tidzokere kublu saka tichipasipasipeshi hamu saka isi tangotiza kuti tongoitei zvekungodzingirirana tikatoyawo kunoku atleast tongoitawo zvemasters tiri kuno and very soon are you mixing lives adhisi kumix what do you mean and what do you mean and saka papa ichapedza live yasaru pano pane vakanga vari mucomment section vari mucomment section vanotaura nasaa vanoziva saruyi saa kuda vakatsvaka saru kana tikudi hamene moza kuchengeta munhu paupenyu dzimunguva anokuruma so anokuruma hama dzacho mukadzi uye akachengeta saru akamutora akamutsvagira basa aitsvaga munhu neconsen yekuti zvino kana munhu akanzi afa kwatadai achinobviswa nhumbu namufundisi saka ndinozoti mwana wevanhu ari kupi kuno izvo kwanzi teimaa marula izvo saru zvake rudla nyika ruti ime mwana rudofara namufundisi miramuye maaudhio akasendera mai vamwe vakanga vari panapa vamutsvaka vakati kwaiwo uri kutsvakwa wai saru rozishavachimurenga ndoshanaitamba chamucherongatoitoi nozoti rwendo rurefu haruweneki kondikaitaaksiteni ndaioneka rwendo rurefu rwakadaro dondwari I'm come back. Mbonzi noka mari dia. Tamfuna kuzimbamo kukupiwa. Akada zvokuzimba. Mangwai. Ah, zvona ndadzoka. Regain botsa ndikona mwedzi zvakadya work. I come back. Mumaindi kuti. Usaruita sezvi. Saru vakazvipirira bhazi. Akaenda zvake kuZimbabwe atidza kana kuoneka ava vanga achigara navo vakamutora kuti ndo zvandafunga ivo vari kumutsvaga kusandabvara rum hazvireveka kuti mune zvinhu zvirimo zvinotanga zvabviswa mune mbedza newe hati zvende kwasisi munhu wamwari acho achizvibvisa munhu wamwari ndiye murume wacho kubasa ranga ranzi riri kupi konaidia hakumana ndangotiwo ndine shayi reurombo kungodzoka kuzimbabwe basa rabva rabuda inga ndandaita lucky ndandaita lucky padhuze padhuze chani ndandaita lucky ari se mukadzi wapashon namai carriage nevamwe voseakagara mubharenge kwamachipisa ndofanagagara manyimanyi ndakusimuka pane kwandakuenda pane munhu wandakamirira ndandichidaro here ndinodadza munhu kudaro makawandwa nevanhu muno makawandwa nevanhu muno hanzotarangu shamwari yanga ndandichinetana naye apa ndainaitara naye ndandachitara naye nayo mune vanhu vangani muno usafa unofunda nhamo yegaga usafa regei kuri ndiende gumba ndadainda gumba manje asi ndasikirana ndichingofamba nezuro handina kufamba zvinhu ndarakaneta makumba anga kazvuna achakubuka mubhasi ndamboswera ndichifamba ndatimboite zvimwe namba ndodanadzo ndichakupaanzenda kudzikrema nemusoro yedzi ndaenda kusenderaiaitarisa mufoni make ondipa ndokusenderai ndisanda kudzikrema nemusoro wakachinja nhamba akatogwa namai ava vakanga vachimutsvaga vedu vachihla zuro tikuta sese tiyatokana namufundisi handimaona tichisavaya zuro uchipunza tichitsvaka nhikikiri tichitsvaka munhu uchitipa munhu akaurava sezvo wangaenda kunobviswa nhungugona wero wakafa izvo musaru wade kukwira bhazi zvake wade wekuharare udodla nyika kuti ari kwamachipisa ugere kurenge kwamachipisa ndokwaagere ndakaperegwa munhu kana iye mukadzi uye akagumbuka veduwe akaita kunga chachena uchikanzi simeni pa munotikwa tibatsire vanhu paupenyu hwedu paupenyu hwangu handifi ndakabatsira futi munhu honai shuwa shuwa ndikanzi zvoda tisharohwa tose uchondirovesawo neuchiti kutsvaka munhu wakafa izvo munhu uriko utodla chipisi odoti kwa izvo zvangu zvinai zvitogwa namufundisi nemunhu wamwari andimazviona pamangasa aiwa nhumba anga nayo ndiniwasacho nhumba anga nayo nhumba anga nayo akanobviswa namufundisi numbu akanobviswa akanobviswa namufundisizvi ha
zvakaoma. Saka ndonyaya yatireta yasaru inda kupai feedback. Saka izvindu kuti chandinonanga mufundisa ende pano kuti ndivafonereka. Ndichodza kuti wasaru wakazowanikwa. Tusha kuti ndiva appreciate sei asi vanga nefa kuti ndivafonere. Ndichodza kuti mufundisi saru wakawanikwa. Saru wanga ari kuri wakati ndo wagara kwa machipisa nokwanga agere. Chada kuti ndivafonere mangwana kuti ndivaudze. Tishiripo. Awe mera ndina kuzombouna kuti haufandina kuzombomunza nezvake. Hanomona. Ndovanhu vepadiary sa ndomashiri kuti tinenge tichisangana nawo. Hanomona. Pati hapana chokuita because takamutsvaga pano tichiti munhu akafa kana kuti munhu akadai tichiti tiri concerned munhu wese will be worried nemunhu atsinga si iye munhu achitamba chipisi ari kwama chipisa. Saka mangwana ndichatovafonera ndotova apologize baba vaya ndoto imi. Ndatongopidzwa nemadiaries kudai. Moti pasiri kuti advocate rakaoma chinobvira asikana. Kuti advocate kwakaoma zvisingaiti. Kwakaoma kuadvocate ravanhu kudai. Unadvocate ravanhu mapenzi chaiwo ndiwo ndingo chiadvocate. Right. Anyway, ndakuri katipinde munyedi anhasi guys. Mvenge mvenge. Friday. Mvenge mvenge. Handitika. Pamvenge mvenge munhu anenge achitaura zvaanoda. Handitika. Anaya nenyaya yaanoda ndoyanoya nayo. Kana urivo kupota uchibaya vamwe namaiyerini zviri kuita mwana uyu. Handitika. Ndopaunofusunuka kuti utiudze. Handimaona. Kana uri kuda kuti unombobaya vamwe netsono. Kana kuti unodini kana kuti unombobhushura zvaunoda. Handimaona. Kuti umbotaura navamwe kana uri kukati mekuchema izvozvo kuti ndiwedu wee kumba kwazooma kwadai hama dzazodai ndomukana wacho. Free born chimedza kuda kujoina chindepi. Aiwa free born pana hatijoinisi vanhu. Hanzvadzi I know kuti an upcoming socialite we don't join isa people here you call. Pano panofoniwa hapa joinisiwi vanhu. Panofoniwa. Saka regai ndibvise nhamba itise nhamba yedu yemakosi kuita kuti vari kuda kufona sezvakaita vana mufree hanzani. Hanzani munhu wako naiwasu. Hanzadza kwenzani ndinowasu wacho. Nhamba dzekufona ndedzidzidzi. Nhamba dzekufona ndedzidzidzi handitika. Right. Vanoda kufona mukoma free born chimedza. Pana hatijoinisi munofona apo. Munofona ndopa munofona hatijoinisi pano. Because network yedu haina kusimba sei kwenyu ku UK. Saka inogona kuzoti disturb. Tikajoinisa vanhu tikatobva kuenderera mberi ne life. Saka vanhu vanofona plus vamwe vanenge vasingadi kusikama vachitaura kuti ndivanani. Saka foni vanenge vari protected zvokutodaro. Manditika. Right. Guys, ndaisa number iyo. Chifona itiwe kuti chii chiri kuitika. What is going on? What a gwan tinzwe zvamunoda andibveke bveke zvamunoda andina kuzova kuzomuona vimbai akabva toramba kuita video call zvachose akaramba ne video call zvachose saka that was okay with me kuzisa tingabetsera munhu atisingaoni tobetsera munhu atinoona anomukona mai vemwana vaya vachema vakati uyai uyai varikutochema chema. Shoka na wakati kunda ubatigwa, woti shwe, andi pano neta. Andi maona, pano neta. Saka, Lili, kwa ndoe pa Sweden. Okay, saka guys, phone number guys, 419 zgue, shuriku neta. 419, wotu mkasa 420? Hano moti, ito shwe guys, kune pa Netflix, pane lakanzi, Pact of Silence, ndizho? Pact of Silence, ndizho ka? Kamwe ka series karipo pa Netflix apa kari kunakidza zvekutodaro tiongoenda kuzvionera zvanga series makakaona here asikana Pact of Silence kune vanofarira ma mysteries andika ma suspense go and watch ichocho icho Pact of Silence is very good yes ende munochiona icho zvanza mochiti ndichona ndichonda kutosvipedza zvangu ndichona ndichona ukatotanga kutochiona kudai haubvi pa TV wangogara kudai. Anamana, uchingoona. So, it's a very nice movie. Anzire, ayo regati kacha. Moka chaka kana mapapera ama live. Mwenda ikoko. Anzire, muda hile app. Alright, sisi. Alright. Anamana. So, to inda ikoko, to dini. To noona shedu kana pasina ikutamba. Chino nakidza. Ugango chibati yaku dai. Auchiregi. Unufamba chibati yaku mwiza kupera mani. Inda kutu sarangune udani one chapter kana two. Chaku mwiza. Chandu kuru mwiza kupera. Chimucha mga recommenda ochi guys. Chinenge chakasichizi simila kuko ku Pact of Silence. Chii pati wanu mai wira na vaya. Ushamwari wakadaro guys. Shuriko ere shuya. Ushamwari wakadaro. Uriko ere.
Uri kwa erecha mwari wakada roo ya guys. Pa Netflix lili de dene. Pa Netflix. Uri kwa ere guys. Friendship wakada roo gomri kuprime kukuse kusko kwa high school kushuka mchungo wezu varira na madiri. Alright, see our answer. Alright. Guys, for 19th way. Kwa ini krisandu na makorea ni jeti. Pani makorea ni ande zipi wa ze makorea. Hello? Hello? Yes, diande. Mushe, zili sayi. Mushe, mushe. Hello? Ah, isi ni nampaya sisi melele. Ndiyo? Mushe, zili sayi. Mushe, mushe. Can you switch off your phone? Can I do my Facebook? Utawe iwe ba phone because irikuta na echoes kumasure. Oh, okay, yeah. I was using another phone for lines to get it. Hello? Yes, we can hear you now. Okay. The land is just really I just want to say like me no architecture drive, so I don't know which Mangani battery will say like it seems as if everybody in the family is giving up. We tried our best. But touching up our need. And the Magani Magani. There were 95. Mm-hmm. Who's enough to make me that way? 95. 95 are the Magani guys. No, 95. 28. I'm 28. Mm-hmm. Anna Mana? Anna, eh? Okay. So, I'll be Kupi. Because I'm from Zimbabwe. Hey. Shako, maka mbominza kuri yabu? Aka enda, aka tono performa, like, munu yawe kuti, duti cheko, should I say, munu ari, aka mwaris, like, aka rova timu rekuri yabu, ne psychology, like, I participate everything, so I need to, and, to communicate now, I think we pulled back so like times that I don't know what's Basa, me, so I think that she is Koko. I still that she, Kawanu, Zakawi, and I don't know that okay, well, Bosh, you could have her, but that she take Koko. I have for our Urukuana, which is a pretty girl. Musamisa Korea be in Zimbabwe. Can I mean a Marie, please? Try to miss a Korea bit to South Africa, Kwasina, Kwasa Bonjuru, Kwasina Wano Ziva, Kunoku sometimes very strict. Hakuna zo badi badi no no mkatish. Like, I mean, maybe Pamu Nema would question this walk and a moonish of Mosaic in Materials, can I see? Like, information or paper we keep as we are. Mune, I see, check paper we can eat, and it was, but in Munogon, Erekum Simuza, because Babu Japin essay. Yeah, I'm going to pin the question in actual business. So, I'm going to go to the next one. Okay, so, like, which province? Tell me what province I want to miss away so that I could not want to see. And I could not want to die so. Can I come to the next one? Because I'm going to go to the next one. Which is a good one. Ah, I have a new one. I'm going to go to name will be like what kind of school, which is the best. Even though it comes Rama, Tumuramina, Annie, considering food, Kutimanani man. You see? Plus, Mukamuramaka, Chinitia, and the president is a waste to farm Mamrodi, which are waste shares of Timunenge, Mukas and Zotin, the other Nibanga Murugos, and Mugu Tura foot. Even though my own name is Awari, but what if what America did not continue what coming this Korea. And that's how I'm studying, but
taifunga kusinsi kuriku maoutskills anozogari boys zvinenge zvirite it didn't work akatoshika kavura hombe chaiyo like akave dzoka bangoita munhu ari kupfa I think for 1 or 2 weeks abatanga kuve violent kuba nekuba like I don't know to stay down robbery chaiyo pamba kumukusaya ndikoko anomaona kupi madrugs aya ku Zimbabwe ende anotenga nei anobaka mumba saka anoba munhu anoba saka akaba I don't know kuti anonozvitengesa or vanonopa vanhu vanosupplya madrugs here handizive pane munhu akunyira anzi musamuforce forcing her to rehab and making decisions for her. You're basically doing nothing. She needs to reach rock bottom and know she has a problem. How is she going to know Irene? Iye ari problem, pachezvake. She's a problem already herself. So how is she going to see that I'm a problem? Nokuti listen ka zvinoitika pamadrugs apa. Vanhu vanoshita madrugs can go pamusoro pemba. And that person can feel kuti I can fly. Obva atojamba pamusoro pemba apa achinda pasi vake kunofa because kwari anenge achibhiriva kuti I can fly saka how did she reach a conclusion yekuti ndakuda help iye achigara ari mazviri I think inini sisimerika isusu tisitotofanha kumufungira ini ndotofunga kuti brain dzake dzinenge dzakatodemisic cause sometimes ana nditomboona kufunga kwake like zvimwe zvinhu zvaanoita ka it is weird and munhu ari aggressive ekuti unogona kumuti story ndichamuzo chakati ne like by the time yanandikumba anongoita like best zvezvizvi hacha zvidonotoshoti ko kanongosurukwanisa and you're sitting next to chinhu chandirikuda why didn't you just say andikwanise then akangofunga obva atingotanga kuchema hamundide panapa you don't love me hamundide ndakatobuda obuda anogona kuenda 3-4 days hamumuoni ozodzoka zvake apo paanodzoka anodzoka ari hai nezvekuti musanditange musandibvunze what so you know kana vanhu vachimbokubvunza vachimbokurova like vabereki titi vachiri kukuda kwazvona vanhu vakukutarisa like sometimes itoti ndikatarisa vanhu vachingomutarisa ndoti but mukumuregerera vanhu ko kumuripota kupolisi amboenda kumakukoti vonyatsomukanda kujeri at least kujeri mentu dzati ari safe akambozvita siri anzaimeb nigrokenza aba like akaba abatwa like panga aba pachona like pangusiromba kwedu hameno pamarai pangaba akambotora foni saka vakati vaisada kumusungisa vakati tinonomurovesa achaona mama watevera zvamaita inini ndakatogeza kumaoko kare saka bva anoroveswa saka polisi yakazouya futi ichida kuinvestigata mokuti anoenda kupi madrugs saka paakangoziva kuti polisi iri pagate aabvisa zvake hembe dzake like anza mawani polisi saka polisi zvaikanakira yo muzimu kana uchizoti musikana havafambi vari varume chete vanofamba vane mupurisa wemunhukadzi saka pamba ine mupurisa futi wemunhukadzi but pakushama ipapo mapurisa ndepaifaa kumubata vonomukanda kuingu chenyu kune vanhu vanorwara pfungwa anyatsokuona tisinoti asi mafanisi nokuti mapurisa akafola into the trick yake ka yemunhu anozoranorova madrugs dei vakachitoti hoo vakurira hembe saka weare sectioning you kuingu chenyuko kune vanhu vanogwara njere vonomukanda ikoko iye asingarwari anyatsoona mapepa yaka vamwe vachimurova kudai vachitamba naye vachimushunya vachimuruma vachigwara anyatsokuona kuti its real plus ukoko hakuna anomawaneki akaita mawithdrawal symptoms achona akutaurwa iwayaya ati akarwiwa dziva chaizvo arimo anomawaneki amboenda kuvanhu vanorwara njere Yeah, I think you're right. He might have a sister,
Sometimes you just have to shake because you walk out of me. Next time I go, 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 next time I akagara kuingu chenji yako chaiko akaona vanhu vachinyatso kuvachinyatso kurwara njere vari muchimuruma vachitamba nevachimupochera nesadza uchaita right up vachimutora china madoda aya vachimutema nao nokuti kuingu chenji kunoitwa iseseka kuna vari kunzwara njere zvechokwadi vachitora china chino chipotsegwa china iye asingarwari unodzoka a right unodzoka a right imbozama izvozvo all right iripo my sister thank you very much wish you all the best guys, sure. Kunene wana no rara njere uko. Wana temana nema dotika. Wana temana nema dotiku. Tuna dotiku na chinyora nyaro kumaziro. Kudai. Iya zi. Anja ya baba njere. Asinya so kuruwana chinyora kumaziro. Una ita soba guys. Una ita soba. Yekuda kubuda. Una ita soba. Sure. Kanzi data very smart. Very manipulative for them to fully accept your help. They need to accept your gakuti. Any problem. Shuna pa anu so accept apache pa na ya Irene. Muna ni kapeza shunja pa mbachiba. Ani ngapeza sunjewa achiba. Ene yeto zenche kutikuwa na nubukwara njere. Hakupi ndima drugs. Manesa alipabasa. Hakupi ndima drugs. Ukundu kwa yano mkazisa. Manesa kumisa kune highest level. Yeva nwarukuru wala waya. Highest level. Yeko pejisira ya iya. Wumu kanda ikoko. Aite mushi. Azoge zoge chuna. Yenike chino ngu noko kwa mchema. Doku tanyazo itakwashu. I think ino janda puto chitukwa yu. Serious. Wabu nyato kunu kandwa imomu. Iya ari mwacho zvitisa kuda tono intelligence yake anozvishandisa pakuti chiko anogwara njere. Hey, mitoriro yapedza vana vasikana. Ini chinondirwadza vanyedza mitoriro ichi guys ndechekudai. Handi. Munoti mimi government yedu haioni here zvezvikuitika izvi guys. Munoti havazivi here kukutengeswa zvinhu zvikanda tuka zviri kubikwa kana zvikwa zviri kubva. But vari kuignore guys, vari kunyarara. Kuti vana vanyedza kuparara. Idzo youth dzifa kumusa musoro idzi, dzifa kuparara. Vane vachito zviona. Ano basi zvona. Ano mona. Pati zvino rwadza mwana umwe achidai so handika. Zvino vava vachiprogressa kumusoro uko. Mumana chipinda muzvinishi. Dei anga ine basa 28 years. Dei anga ne kubasa kwanomukira kukambana chita basa. Ai keeper yourself busy. Anga sina nguwe kuita izvi. Zvinoita kuti vana vapinde mukati mezvinhu izvi. Zvemitoriro nema drugs nechichi. Inyaya yekuti hakuna chekuita. Vanomukama kuseni vosura vagara pachimuti pamulemon vachiita makuwa osunga ipapo votenderera vakadai senekoko vobva kwavotodzokera vakadai neuko vena vanogara pazvibridge hakuna mabasa hakuna chekuita handimaona saka vangadi vakapesera vadi vanopesera nguo dzare ngatimboshuta o imboshuta blue ngatishute sha timbokangama nhamo kumwana wangu ari kuda bhuku rechikoro ina ndakana sende kati toshuta zvamumbokangama nhamo ndopazvinotangira. Ndopa zvino tangira manzi mapurisa mapurisa anoga kutengesa sei naita mbi vasingapiwi mari mapurisa they are not getting paid vanopiwa $20 yaita kubva kumadhora $30 amene vanoriga sei kutengesa zvinhu izvi ndofanga vachiprojecta vana but they end up selling tonoti ndokwatakutorora mautichita vanoita sei mungava blema iyo government isingavapi mari vorirama sei vari pabasa. On the other hand, but you would have to whatever. It's wrong. Guys, it's very wrong. Nyanyi yema drugs no affect me do ever nai. Very, very sad. Serious. I know nothing I end up kakosuru kama kandeku ze kenenda kufamas ni kano tenge ni kano po mchongo kanzo Brooklyn ni kati ndo brongo kai da mpoto tlaku ma urimu ni kati junu janisha da janisha zi drag janisha stick dari ma. Quitting or dying in the overdose, it said that how even Irene Panaka Botara and Anta Jokuita and Shusta by drugs is Vita Rakuti Tino Quira Pamsorovazi. You believe you can fly Unugona to Quira and the Pedro to go and look on to own and Pamsor Panamakadana Paflita. I got on a paflate. I got some Kamsoro, I got some cap maribs. I and Mona is a shooty. Aro and Aro don't pocket on a little bum, papa, balcon pyre and Mona. Kwanza, I believe I can fly. Ndobva aflyer kanosvika pamuka pasapa ndiona zvake pa 30 floor akazofasa akatomborarama takatomborarama asangofamba neside kudai akazoshekaone zvimwe zvazvo asi maima injara ngave nawo dadi zvakazomurayawo hazvo in the long run musoro kawanga wambodidi wafly
Hanzi mkana maniru ikuti mshonga. Chatuta za kunu mwa sayi. Fona guys tinzwe. Hanzi kana paka window kadika wano kwana. Oh, wano kwana ana. Wano believe that they can do anything. Andisi pane umkumana ya ndeka mbounza pa dairi zere. Aicha wa tanzi. Aka pizza fikari mtoilet. Aka pizza zake fikari aka gara mtoilet. Aka vara do mtoilet. Aka zaza mpina mtoilet. Aka jikira mkata aka gara mkati mumu. Asinga kwa. Aka pizza viki asinga. Achingo wemu mtoilet. Viki. Animo. Akira wana. Aka gara mtoilet. Viki mtidabu. Animo. Aka ngorowa narocheti. Yu anga amo usute wana matombe nya mtu naro kwa. Mona. Right, can I write upon my guys? I'm not even yet. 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 Kanzi dombo, kwa hivyo nisoe fling. Saka ya unu tino kutikuwa itawa futi si sling ati isiri. Chaka kwa lichola sling isu wei. Unu funga tukune ichembele za kaita sesu kudai. Unu tino mungati rova ni teknoloji kana nisoe tini. Naiwe. Unu tino mungati wa shito tini kati rova cha mungato nyazo tino kaini. Mwenye baini. Isu tia machaka kuna ndo kwa hiru wa yese yese meimana. Toto ziwa matrix yese. Toto ziwa sling zese zante zitaura. Tell Zora. Let me get Mungu and go to Zimbabwe. Hello, Pandengen Dengen. Hello. Hello. Madon. I'm going to pass Zimbabwe direct. You know, pay the airtime. Phone and WhatsApp. So phone direct. You know, pay the airtime. Right. Phone you guys, apana dog phone. Kwa hivyo mjilo tenda kusleep over. Hava tenda kusleep off. Wana zingwa kuzoma life fire. Waka isama iye phone. Chiklina ni mandi. Eh. Wani wachira wadombo ilo hili. Anumana. Kutorowa ngoma kuri nani guys. Kwa na kutorowa dombo. Kutorowa ngoma kuri nani. Kwa na kutorowa dombo. Umaka filimi za mae wake achide zila kutimu mriu. Aka filimi za mae wake achide zila te mure ure. Beti wana mae ya wanto wane kuroa. Ni wana ningo kashuta matombai. Wanto onzi wane kuroa. Wana machi wanto roa kudonzi wa fuziri. Kana ari hai. Kudonzi wa fuziri. Kana ari hai. Hamuna kumbozo wanya ya zewa kumbana ya ngoma. Shumoshido roshobi kwa ameno. Shumobi kwa shumoshido roshobi kwa nashoto daka uko. Halo pandenge nenge. Sisi ni mafela zai. Jadi bona hii sisi mieli daku kubunza hii something. Ya pambenge mbili tutawara ujese. Na hii sisi mieli. Muna aruda kuenda ku endege kwa aninga ishida kuenda hafu miru kufika shakanaka. Anu shakanaka hao? Like kufika dressing, like to dress to kill, like. Se muna kukwiroga ndege first time wote muka gendi tenge ebe nyua ni manyama. Butu nyua ni manyama. Jese manyama ndoenda kukwandrukwena nendege. Kwa ya upu miru kukufeka kujwakanaka wanepa airport wanozo kufungira kutipa mwe. Pane jojo uri suspicious. Unufeka kakaunula as long as you are comfortable. As long as you are comfortable you wear what you want. Hakuna zetu kwa zinofungiru wana watukutini. Vana mtofeka janki wako ndo wana mtofungiru wa manji. Nuhuti kwa airport kwa havasi mataga wako jizi wako za matrix ese. Kwa hiyo kafeka shakanaga wano tokuwe wa shitoku secha secha. Wa shitoku... Chelo kwa secha kwa shunei basare hiyo hiyo sota unacha unacho. Chelo kwa secha kwa shunei basare hiyo hiyo sota unacha unacho.
Tatotodika isu mama vana madhumbe mafirst time kukuenda nendege wobhoto rekainumboikwirawo this year. Kuri kuendepiko iwe? Unenge waneta nekukwigawo bhoti gainumbokwirawo ndege. Kuri kundepi? Uri kunanga kurandidzwa wakananga kupi iwe? Kuzimbabwe zvisiveri. Uri kuda kuenda kumusha. Saka wakatotenga dress racho rekutokwisa ndege kana kuti wakatengei? Ndakatotenga kahembe dzacho zvese sisimeri. Okay, wakatengei? Ndakangotenga hangu skin jean neblazer nemasneakers. Zviripo wani? Eh. Zviripo sere. Saka kwai unofanira kupfeka tracksuit chihombe nezvimasneakers haufanira kupfeka zvakanakisa. Aiwa kana, wakatotenga tikete? Because chigara watotenga tikete izvozvi. Ndakatotenga musi wemandi. Ege. Izvino chifadzi chete chakachipa kaiti? Ndakashandisa Airlink. Wakatenga chiku Airlink. Chakaita mari? Chakaita 3.2. Aiwa, enjoy isha. Paya pawaimbokwirwa uchishandukwa nana biridhawo. Vasingakupi mari. Piwa mari yombokwira ndege. Ungafasina mbokwira ndege kuti ndiwadi. Hamuzvioni. Aiwa, chimadhumbe chobhabhara. Ndombokwira ndege sisimeli. Eh, ko wako aripiko idhiribheti? Ari kumba. Woku Zimbabwe. Ndiri kubasa zvangu. Aiwa. Hey. Ima namba dzamunozoona here dzisimeri. Namba aiwa zvinda kachinja fona dzina mastandifa indifa dzi. Okay. All right. That is our voice. Hadzina ningikira hadzina mazita. Hadzina mazita. Muchiri mose here na dhiribheti wakoya. Ndomu yusaipi na hizi zimeli. Iwo wapawani, uwe kukongo, unuwa dao chaizu wa nga. Kwa hini wani, ndakamu. Kurisa, zvino ndakutsvaga mushongo wekumurisinura sisimeri kuti ndimurisinure zvibodzikira. Achiku anokupa mari yacho. Kwandonodomupa hako. Marika, anomupa mari chirudzi sisimeri, murume nemukadzi ndiye anopa munhu. Aiwa ndinotopa mari sisimeri yangu nezwa papa. Wapaya pakazombokwereta kakasadzosa. Ayakadzoka zvayo sisimeri, ayakazouya zvamakanditi ndiite zviya, ayakadzoka zve. Oh. Kuzongoda kudla mahara, oti kudla chinhu chikiti, oti kuda kudla zvemari mahara, aiwa tikatikana nanotora mari bhegi, zvingaita izvozvo. Aiwa zviti. But iyo nguva yacho yareba, asingadi kuroora achingokukwiza kwiza. Nguva yareba, kuucharoora riniko mukongo uyu. Naiwe, ucharoora riniko mukongo uyu? Nguva yareba achingokushandura. Ene maziva niyo asingadi kuroora ya, anokushandura usiku hose maimwana. Hauvati. Unovati here iwe kana rombo kwacho. Ndorara sisimeli. Nemadzako. Maziva nasingabhadhara ya? Hauvati. Usiku hose uchingoshanduka. Senyama iri pabhurai stendi. Saka kandodoti regai ndimbokwira ndimboikwirawo ndege hako mana ndaneta nekukwigawo ge ndimboikwirawo ndege. Ndazvitaura. Wari kushanduka. Makongo. Ende yakati unobuda mukongo wako yeye. Kwira ndege. Ndiwo waitiwa sei? Kwira ndege. Saka iye haindi kumusha kwake. Achaenda zvake. Vanotanga vabvunzira kuti vanhu vambofamba kuti vanzwe kuti oenda here kana kuti onzi chimbomira kana anzi pakambonzi ambomira kana vazoenda kumweya vanhu vazonzi uchiuya oenda. Wosaka vanotanga vaenda kufambira kunobvunza kuti ndofamba here kuri sefu here mumweya umu kuti hakusi. Okay, inga zvakaoma. Vanoenda kumapostori. Unotanga wafamba. Ha? Vanoenda kumapostori. Anotanda kumapostori kupi sisimeri vanoenda kuShiraini zve. Imi maZimba ndimunoenda kumapostori. Ivo vanoenda kuShiraini zve. Vane kuShiraini? Shiraini nechino inenge chii? Kune n'anga kunogarani? Kunenge kune n'anga kama masquerade. Muno mu ese? Aiwa, ikoko vanhu kumba kwa
Oh, ane kumakawanda kumashira ini. Ikoko. Alright. Ayo bati. Gachi kuroora. Nguwa yare bafazi. Gachi kuroora. Ayo wakani. Gachi kuroora. Charoora. Ah, zanyanya isu. Uzo kuroora hape zapano naka hiri. Uzo kuroora hape zapano naka. Bati wano chapira pali bapira. Mwacha tiroora roora ndiye dipa. Ini ndakari ya roora ndega sisimeni. Ah, fazi. Ngati papedza panonaka ipo paya otichi woda ku uchawani kwa kupi munhu anenge apapedza ngarore tise kuti ndezvake zvino achimhandira ndizvina apaperi sizimeli ya zvemana pedza vaya vakauma kongo apaperi apaperi kupera unogeza nemvura inotonhora apaperi aiwa saka zvakaoma Ah, saka umu. Paka ipa hapo. Paka ipa. Ay. Tata, unu poeru mpika za madari zifano. Aywa, toku ziva kaisi. Toku ziva. We know you. Anzi, fazi waka penga you if we know. Ora, iti ipo fazi. Saka umu, fazi uyu. Paka ipa. Kwa hile kainti chukiza ndike, nakatenga imbe zangu, zakuda kukira ndike munu. Ndi chukwa hii. Usa ndo wakachena na kutuka ununo sechiwa. Mtoi tenga ye mbe mwinde makachena ini. Tutengere mwinde makachena ndi madi. Ya, mwema ywa sister location. Right. Mwana baba kurarana shakoma sisi mili. Really wapi? Di wapi jemene baba rarara watana? Di wapi wapi? Right, baba rama wada kufona guys. Ndi wanoe yembi. Right. Baribu ya lama lakufona. Ambo tu zonye yaze kumjolo kwenyuko. Maruko rada kufona. Kana msinga di kufona. Doinda. Kana tutuwa redu shwe mcherima. Hando zanya za muda last Friday. Atika di shwe mcheme zewa kaiso Friday. Tutuwa redu kana zewa mcherima. Kana ndo shindira shangu. Kwa zismeri chilai. Chilai tiripo. Ndugo chila sei. Mungu anukufona. Mungu anukufona. Mungu kuzanyi hapa masters. Chungute tanga live pane 150 masters. 150 kalu wa sumu. Kou. Anzi na maikithi. Kwa waka mbodana ni ma teachers ifona hii. Tawarai shwesare. Kuna zimu topiki zinga di Friday guys. Friday panda topiki zinuna kiza guys. Zeshipi shupi shupi da. Kudu zeshidi wapa Friday. I Friday kai. Pani patita topiki zeshipi shupi shupi. Umwela zutuka itita ura shunja. Masari pa Friday. Masari kai. Da ina mwche kwa masari. Naku zeti masari nengari papi. Mwche kwa masari. Kana musunga usisi kuti. Chichi unesari. Zimunaru kaza mwne zemasa zimunaru. Nde zemuna ni masari. Zimunaru za mwne takudai. Nde zemuna ni sari chayru chayru. Kwanza wakambadana ni manager, phone items. Vashirina nitofone wakambadana ni manager. Kana cheaters. Kana utofone, inyumu dipe namba zivari mewe nyutiwa phone. Timbo shuta na Maria panapa. Timbo shuta my girlfriends. Mbo phone, timbo bata warume mewe nyutiwa waskure. Kuzoku. Timbo bata warume mewe nyutiwa. Fona imu nipe namba zivaru mewenye. Diwa fone erenas. Timbo seka. Timbo wabata wati how faithful are they. Zivaru mewenye.
Asi ndine number isingasikamene father dad ndigona kubotanga kwa father but vanogona kuti vangatika voice rangu. Ye number dzavasingasivi dziri kumfono. Ne airtime ero ipo yapera. Kuti vangandibate. Ndingabatwe. Ndaitwe. Hello? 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 Yes, I'm ready. Mushi. Kwenda kusongondo, nyata wati zika na usondona? Yeah? Kwenda usasondona? Kwenda usasondona? Yeah. What do you mean? Auntie, I was expecting you, but you didn't come. I was expecting you, but you didn't come. I didn't do it wrong, Warren. Where am I going? Couldn't I use a best store on paper? Oh. Ah, that's right. Okay. So, can I go on a little bit? Ah, it's maybe this day. A 12-1. 12-1? Okay. So, I'm going to dig it in. Okay. I'm talking to you in life. Okay. Okay. So I did not commit that bagwa. Did not commit that bagwa. Did not commit it. Yeah, I'm not going to try. I'm going to listen. It's almost 2 hours. Oh, it was it? Yeah, traffic when airplane for when one freeway to one now. Oh, I don't know. Oh, sakamaji bukadzo kuchabudza chiri kuri kupi? Eh? Bukadzo kuchabudza chiri kuri kupi? Leave that to me. Okay, I must leave it to you. Yeah? I must leave it to you. And that is receiving me. Okay. Because Apple they said there's a message. Iye mkazi wako. I don't know. Dato mbunusha na dato mbunza. Takuwa na upi daba yacho. Amchaktari za kada wawi. Before I did. Eh, alright. Chia for I did. Before I did. Saka muru kupila na kuenda kupi mangwana inini. Murukupilana because imimi mutori pa live right now. Kana kwa muru kuti muruku driver 2 hours mchienda ni kupi mangwana. Kwa muru kuti mchia driver 2 hours mchienda mangwana ni kupi. Kwa mati leave it to me ntuku siya munu. Atichiwe kwende kupi. Ayo wakamusa ati ntuku tichi ntuku vunza. Nukuti right now, ntuku tawara nini. Ndatipa manga mtu wama mshitawara na mtu ntuku ya mangwana is 2 hours. Muruku nduku yako mangwana, leave it to me, utimkazi, nilo ti mama inde, nde kupi. Saka uruku uura kayo. Usa nduku tawara nezu hei. Ndurati uruku uura kayo. Nasi ya kune torini chimoto. Kune chifaya chipambela chida utoputika nasi. Chipambela
Hansi nyuzando kwa nchiku zati chero chwa ni mkwate ndo chibata. Ndoka nchiku zati chwa ni mkwate ndo kubata niti. Saka osu ya ndo kupa message ya nda send ya nda senda yoyo. Kumunu wako wati azu wani pinamba. Osu ya ndo kupa message ya nda send. Osu ni chwa nchiku na panda record ya kapa chwa mkwa chwa urapa. Ndazi record. Ndazi record. And it's not only me, it's a program that I'm doing on social media. Ndi chwa ripa live right now. And you were saying it, the whole world heard it. Pinda unephone pinda pa count yes, you can smell diaries and hear yourself. Who's in daughter teaching? This thing that was chip in mugerepa mugerepa chip in die and mudipanzapo. Chip in die papa pa program. Munzo kutimangam chitaura kutichi. Muve matawala zvamanga muchitaura zvamanga timupinda kumangwana saka imi mangwana tochinda tose kwa mamuchitifanga kupinda mangwana kwa muda uno vata koko motinzoza kunda kuno vata kupi munoza kuti guys mwari yakanaka guys mwari yakanaka so mwari ndona matendo kana chikudza kuti mutye iyi mwari like play like play mazvi waka guys like play like play baba yekwangu vari kuhura 2 hours away from here traffic Amero kuti vanenge vachiita traffic vachinangepi kwavari kuda kuenda kwavari kuti vacha vanga vachandi nyepera inini kuti vaende kunohura baba ava ihure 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 rakarwara kuti delicious mazviona oka mazviona ka vari popa life vagere popa sharp tiri pa life kamuno Mozo ya mwenye shangu ya kinchingo pisa teka ini tifone nini. Rega ini tifone nini. Mwaru ando kuzati ndona macha mwenye mchimu timo mramba. Na macha ya mwaru ya na shubinge. Oh, tatua bacha kune variko. Guys, takava manje manje kune mba avau. Tapinda aje kune wamwe maletest. Kana ndo ya ndo tole nyaya zashimu kwa mtata ure nyaya. Mashu wila. Guys, if not a joke vale unukoti. Unukoti joku rei. You was wila. Kwa tafuna mwuripo. Handa kufuna mulipo yetu. Ndafuna mulipo. Hazi matoka mkudu mkumu. Ndatoka mkudu mkumu. Angu yi program asinda yishu wani. Handitika. Shunu shaka naka chua seno utisito ziva. Takuto ziva kuti how far. Shaka mida say. Saka chepu tanga baba wa inti ku UK. Ivano sara kunu ku Africa. Harazato inti so. Vato vara. Harazato inti. Ivano to sara kuno. Votuno to sara kuno voga. Mazuwa nila guys, kamu santi vunze. Voto sara kuno, kuno kuyuke ndio kwa voto sara. Indo ndo inda kumurungu wangu ya kuwe wakanga jindi nyenga kuyuke yuko. Doko ndo inda kuchoka murungu wangu ya ya. Andi unda zoka. Nasi. Handi chika? Right. Hande imberi wada kufona mamwe. Fona imu nipe namba. Hande imberi nesho. Pambeli nesho. Fona itinzwe. Zino imimu kawuri kwa kwa isone. Ndo garanti kuzai kuti varuma wano hura ni mchitu ndo shiramba mashuhu iraka. Apana, apana ilini kwa sandi ya muna sinaka na mbogira. Abacha, apana kana cha abacha kana. Probably, unuzai chicha itika. Probably, inyu, musata mbonye prana cha inyu muna. Angasito mbo zati nitini. Kato mbonye prana. Munu cha haru cha itika niche kutika. Munu ka, arukuma, aripanze. Kwawe umu. Saka anato ziva tatuwa nini. Ana. Ana. Because hapazo tayi ni kide anga chiziwa mbucha wa shokuti ndo ya 2 hours kichope ndo so divi. Because nda kusokufu. Zama tinda akutu za kushidaira. Akutu za kudaira na kuti wawaturu kuenda kupi 2 hours. Akutu za kushidaira. Akutu leave it to me. Akutu za kushidaira. Upano ndaili kaida hapika na hili skiti. Hakuna skiti ya kadai. Hakuna joki ya kadai. Alright. Shaka wa mtu joka na utukudi. But nduku zaita hakuna skiti ya kadai. He didn't know. Imu na kudefenda munu. Say munu he didn't know. Musa defende munu. Ezi lebesi le kubiru. Iwe. Atile gereri. Mjonaka mbuku za kuti. Kana wakadai soka. Unungu uita. Unungu na uyumtamba. Sazo tifunza. Mkasa kada nisimu mastitu. Please don't ask us so. Don't ask. Raisi kati mpunzo. Makufungu kwa za kupinda. Hello dear. Hello. Dave. Hello. Hey babes Dave. Hello. Yeah Dave. Oh ndati shoni sisi melika. Imi mikungo chete mazongo mamanya. Munoze mkada imaita sayi.
mungadai mavasiya murega kuvaudza kuti ndima handiti ndeni mozoona mangwana achona kuti vanenge vaita sei. No. Remember this was a show. Atisegei chataura iyi nyaya izvozvo itaura yapera ini ndotoziva. I know my person. Munhu anga asingazivi muzoda kuzvijustifya nokuti munhu anoziva chero chako hataure zvokuzviimplicata kuti ndozoya mangwana ndozodai probably ndozova takonchaudza mukadzi wangu. I know how to handle it. Ini hakuna sikiti yakadaro kunzwa uchizvisungirira pavanhu mude muchiza kuti munhu aiti zvese social media haiti social media kana ati ndatomubata ehe ndatomubata ndatozoda kujustifya kana kuti kudii ndatomubata atoita sobhaso. Aora iti siti meri yato pera. Yawa kupera ayo ya pera. Kupera yato pera so. Aora iti. Ina angu anjiti angu pressure. Kesa nda pressure. Aya no hala. Nuka njiku zae kuti. Nungu jubata kudai. Pata antina angu pressure ando ita. Antina angu pressure ando ita. Nungu zati. Pamo probably right now wani kwa nungu rira. Iti zisho media. Saka wani kwa singa tombosho woni. Ani mwana. Saka pressure chaisha yoka. Hapana hapo. Ini nungu ziwa kudai. Do finyara rira. Hapana nambu ita ini guys. Wafunze. Pressure nambu ita ini. Unless kana girlfriend yeye yaita come after me anamona dopa ndozo we are on chitara ndo kana kango gara kulendra ke nsinga muzivi. I won't say a thing just like iba vachi varipo mani na mto vazivi asi variko. He didn't know cuz iba ziva dina kata life. Ha, he didn't know ndo jopa ndimusela kutaura zvinhu zvipo ndikukudzai kuti mina nga singa sivi hello dear. Yes, could you say? Musha Madi. Musha, could you say? Puribo, I'm not put out a name on behalf of Shamarian because it got on bed out at the guys. You think I'm Pandi? Eh? So the Arikuti Nesuro Pai Takidi Gayakena Giribet Akadanuan Tupo. Wewe ne zuro eh kwa yaro nizia ne ureri watu wa eh watu wane almost ya yaka pisa kubwa 2019 kusika ishi taka mange murumbe last year mna November ayu waka sikiana saka hapa mandi ni hafi yangu itaso kumbonesa neta ombu bata sima message mmeo mnyengera saka nesuwa mandi waka zoti wakita mchambo wavo dosa ndo itakiti murume ndo baso mudana kuti mamoyo kami iya kame ya shoko uzorora maimani unusika pakubata msoro kudai kusika pakuzorora akadedza kuti mamoyo saka ari kuti ndoita sei because nyaya yacho inonedza ndeye kuti murume uyu futi iro gore rapera pavaidana nanemusikana wake uyu akamboya akadhakwa akatika kondomu richitova nehurume akanga makubvisa saka ari kuti nyaya dzacho dzawandisa ndodii hei. Aiwa decision ndiye ana yake aiwa munhu audziki zvokuita munhu audziki decision yake ndiye asati kana budzo shinya ona kuti waita sei decision ndiye anai ya ina ngundo zvandamuudza because iniwo ndiri kura ani muri kuona namba dzangu dzandikushandisa iye ati ari kusata ikoko ngomudza kuti ndi wakataka butsu dzako kana dzoshinya uchiona kuti waita sei munhu audziki zvokuita. Saka ipapapa, harima game comment section ima munda muona harimo. Harimo kwa mwaza anguti nchambo toro na simbeli timbondu wanana opa ma diaries. Munano za uzi kujo kuita ya wa my sister kanawari mwomu comment section ika iwendo ono ziwa kwa kusanga na zondi ono ziwa chunjwako. Antika, isa atinga kuzirizo kuita kutisia munu kana uti namba uripo. Decision ndi yako. Lututusia munu wako mangwana. Antika, poetika jumoti ndaka nzidisie munu wangu. Kana uti toku tigara. Antika, mangwana. Pozo itika jumoshuri wesi woti ndaka nzigara. Saka decision iwewe. Juonu zaotu decision yako unga itase. Yeah, because ndiwe wewe kutanza. Ndinako kuenda ye. Ndaka sokura ndivi nere. Saka, ah. Excuse me. Ndaka tumbo mchagira obasa kuno kwa njiri.